kana pane chinhu one chichauraya maZimbabweans vakavarayirwa ibitterness. Aiwa right, panapa ndikusangana nenyaya with this guy anyora comment kuna Hope Ching'ono anga chikomenta akanzi Hope can write all those good and reasonable facts but he doesn't have the guts to stand up himself. So what good is your truth if you can't stand up to the bully? Do something about it. Don't just talk like you tied to a tree. Right? This young man zvaari kunyora chitaura izvi hazvina kushata ameno pamwe ndo varakashi vaive vapana vaive kubudikira vachizopuwa maako vachinzi timu varakashi vanenge vachirakashwa pasocial media ameno pamwe ndo vanhu vacho vava unotanga wakapinda basa nekumhanya manje unopinda basa nekushandisa common sense aunoti kwainterview yekufunga wakati kwainterview kunzi mhanya toni chakasimba chitu unozongomhanyisa chinodira vamwe vayuth mvura muna June vanenge vachiramba kuenda kumusangano zvaimboitika gorere makore aitongwa naRG izvezve. Nhasi manje wakubudikira uchiti Hope Ching'ono ngaende anoita action pazvinhu zvaanotaura anoita action ye Hope Ching'ono iye ari journalist. Journalist basa rake ndirekutobuti zvaari kuteta izvozvo is doing a good job, a great job zvekutoti achatorangaronza this guy hero iri because anenge akaita zvinhu zvihombe because it's not easy utarisa imwe information inobuda nekuna Hope Ching'ono unonyazonototi this guy ka abudisa zvimwe zvinhu zvokuti imimi maikonototora nguva kuti muzozviziva but iye anongori kana atongosangana nenyaya dzacho batongoti kwakati alright ningi ndanzwa ari kudaidai obva atobudisa nyaya you see ndo munhu akaita saHope Ching'ono zvaanoita ndiye ari kunzi aiwa zvaari kutaura izvozvo hazvina basa ngaatange aita action pamusoro pazvo maZimbabweans amene kuti common sense hadzisi common zveshuwa munhu akadai so murume mukuru wotonza nemhuri achifunga zvakadhakwa kudaro uda kuti journalist aite seiwo journalist hapana zvaangaita but tichiri panyaya iyoyo manje Hope Ching'ono apindura nyaya iyoyo but response yeyoung man iyo tingati the question yayoung man yauya iri mucomment section maHope Ching'ono maiona mainzwisisa mese anditi tauda kuona manje ya this Hope Ching'ono the madhala zvaanga achitaurawo ipapa because ndo pandikutaura kuti chimwe chinhu chichauraya maZimbabweans ibitterness rekeza tione kuti ari kuti chii Hope Ching'ono ari kunyora kuti this is how ridiculous some Zimbabweans can be utterly nonsensical. You go and vote for a group of people, they fail to overrun the system as they promised you. Then you turn around and ask a journalist to stand up for you, not the people you voted for. You don't even know or understand that by speaking out against corrupt you, as I'm doing daily, that is part of standing up. You are not yet ready. Muchaita ready kana kunyatsotsva when you realize that a struggle is led by people you elect and not by a journalist. Odd madhala pindura zvake apedzerana young man right? Zvikanzi inini basa randikutoita inini kutongosumuka ndichitaura kuti vari kuti zodai vari kudai ritori basa hombe izvo zvakanaka but inini ndakada kutarisawo futi response yaHope Ching'ono ine kakunoblema chamisa mukati ipapo iri kablake Hope Ching'ono ipapo arito direct jaji asi kumboita zvekutenderera makaenda makanovhotera a group of people ngatimbomira zvekuti group of people vanhu vakaenda kunovhoterwa vanhu vari kutaurwa ava because vanhu 2 vakavhoterwa musi wa23 August President Emmerson Mnangagwa naAdvocate Nelson Chamisa handisi kuzoziva kuti madhuku nevamwe vanga vari more mumaballot paper because mafaces avo ndanyatsomaonena mene angangori momo but zvingoro zvimwe zvezviya so pavanhu 2 vakavhoterwa ndo pari kunzi imi makanovhotera munhu wenyu akakuvimbisai kuti ndiye achaita izvozvo imi mauda kuti ndisumuke ndiite planning akatadza kuita action mamuvhotera akatadza kuprotecta mavotes enyu ndo mumashoko ari kubuda panapa makaitei nazvo hapana but inini chinhu chakundinetsa nechekudai so pane timu varakashima iri kufamba internet comment section vamwe vacho vanogara vachitouyawo panapa vachikomenta zvinhu zvisina basa but inini manje ndiri ndururana nditeerere comment section haindimise kutaura chokwadi ndo zvanditori panapa saka kutotaura unenge kutopedza nguva zvako because ndechikuti ngatitodiscasa pfungwa dzako zvokutotaura izvozvo ndizvozvo unongoona umwe anokupedzera kungoya unokutuka everyday ashuti pakutuka upedzera kutongokuda futi ndo zvazvingori so panapa nyaya iripo ndeyekuti ari kubva Hope Ching'ono ndo pandiri kuti ari kunongedzera makavhotera Chamisa haana kuitira plan Chamisa ndiye aifanira kuita plan iyoyo ichi ndo pakutondinetsawo zvangu pakutondivhundutsawo kuti iye Hope Ching'ono wacho
arikuda kuti chamisa ite sei cause same language ike yaari kutaura neinotaurwa navafana vemacomment section vatiri kutaura vaive kuti vanosumuka vachiti heyo chamisa wazofana kudaiso. Ukatoenda pafacebook page yachamisa iko zvinezvi kwanoverenga macomments pazvinhu zvizhinji zvanotaura uchanzwa same language irimo iyoyo. Zvaakuita nge manje uyu ndiye anenge akadyara twafana twake tinenge tichifamba mumacomment section ese tuchino because unoona zvinhu pane mamwe mashoko ekunotonyatsoona kuti iya isingori ordinary comment zvinhu zvikutanga zvakatogarwa pasi necommittee vobva vaya vari group like zvandachitaura zvavapana vaive kuzopuwa maakwa vaive hanzi zitorakasha uya mucomment section mangu uone kuti hausi murakashi unenge uchitonyeba so muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa iri kunetsa panapa yangotangira kucomment hopo chimwe ndobva abudisa but pakunobudisa nyaya yake kwaaita abva adurura bitterness kana kuti adurura alright avhura chest yake nezip kuti wi vadurura zviri pakati pechest yake kandira kumfano achipedzera mfano wahasha muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa ndo mamirira zvakaita muri kuionawo sei nyaya iyi.